Hi daddy, thanks wena nekukasika kudzoka. Inini handisi kana kutombonzwa mushe, kungondiona hangu kudai, but ndiri kudzimbikana miri yangu iyi. Ha, shingirira kanomwe wangu. Apa kapa iwako unozonyanya futi kuteerera miri iwowo. Zvimwe wachonaka unofanira chi kumboita tumwe exercise, wabata? Then ka munhu futi anofanira kungotiwo makusenika ongomuka oti bhagu bhagu, uchimhanyawo murodhi, wabata? Zvinopa kuti chi ujamba tumwe tuzvirwere chiti kwakasiyana siyana. Saka muri kuti ndiri kuzviitisa here inini, nhai baba vaKurungai? Kubva zvatadzokerana, treatment yamuri kundipa pamba panapa ka, handisi kana kufara nayo. Unotondida here iwewe, kana kuti waakungogarirawo zvako vana vedu pano? Kurungai naKurungai naKurungai. Ha, vakadzi ndo zvamunoendera zvizvizvi. Unongoti pese pandakuona ka, ndongoti "I love you." Ah, manje isusu varume ka tinenge chitokudai zvakanyanyisa manje, but the difficult part ka ndezvekuti ka, how to explain it to you. Okay, kana muchindida sematauriro amuri kuita, Daddy G, ndokumbirawo kuti muteerere zvandiri kutaura panapa. Talk, I'm listening. Itaka bhagu bhagu bhozi. Ah, ndatomhanyira kwangu kukota maibhucharuku. Ayas, kubva zvazvakaoma. Okay, listen, ndiri kurwara inini daddy. Nyama dzangu dziri kudzimbikana zvisingaiti. I've tried kuenda kuclinic, but vari kuti hapana chavari kuona. Every day ndiri kunzwa simba richipera mumwiri mangu umu. It's really bad, daddy. Saka uchaita sei manje? Ayas, nhamo yekuroorwa kwangu ini hangu ini. Saka kana muchiti ndakakuudzai dambudziko randinaro, monditi ndichaita sei? Are we still nyama imwe, nhai baba waKurungai? Teerera unzwe panapa, maiKurungai. Wakandiramba iwe, wanditika? Ukaenda kwawakaenda uko, ukaita zvawakaita, handitika? Only God knows kuti chi wakajaja chibage chinyoro chikangani. Apa kapa chimwe chinhu futi ka chaita kuti nini ndikutambire futi again ka, inyaya yematwins angu aya ana Kurungai. Ya, at least uri kunyatsotaura chokwadi zvako. Saka ndichaita ndifonera hangu hama dzangu dzindirapise, nekuti imimi hamusi kutoda kaimi. Don't get me wrong, baby. Apa kapa kukuda hangu ndotokuda, but manje nyaya yekurwara rwara kai, ha, zvinhu zvinodzosera kumashure sereki. Gwara remusangano ka haritauri kudaro. Daddy, imbomirei zvemusangano panapa. I'm really not feeling well. Ha, ndo fucking rubbish handisingadi kunzwa manje izvi. Ndoswera uko ndichikushandira, handitika, kuti panapa vanhu mimi mudya, handiti? But chi what happened, pese unenge uchingorwara rwara. Kana kundibikira chako chako, wakapedza kundibikira rini izvezvi? So ndiudze kuti when did we last we, ah, maiKurungai, naiwe vhai vhayorini. Ha, mahwanai, ndoita seko inina akumanaka ko ndotofunga kuti munhu ari kutamba inyamusira, munhu atori serious. Aa, ko zvaangoti zii manje, ndichaita sei? Eish, ha, pakaipa. Right, let me think. Ha, ndiri pamahwana apa. Iwe mudhara iwe, ndoipiko iri kuitika panapa iyi? Kasika kundiudza izvozvizvi. Ko mhomzi yangu yakarara pasi hwagwani, chii chiri kuitika? Uri kuabhisa mhomzi yangu kamudhara iwe. Chimboya panapa, ndoda kumbokutsemura maglata, dammit. Iwe, iwe, wabva nekupiwewo nembanje dzako iwo. Unongopinda munomboseka kunoka mumba mako here? He, what are you trying to happen munomu? Dzokera kumusi uko unonoka tona. Iwe mudhara, pfutseki mhani iwe, pfutseki, wanzwaka? Ndaakukubvunza kwekupedzisira manje panapa. Ndati mhomzi yangu yakarara pasi apa, waiita sei? Ndiudze, wazvinzwaka? Zvekuti uri mudhara handitomborina kana basa nazvo, ndatombokuputitsa putitsa. Hona kachikombera, shamwari. Apa kapa ngataure sevanhu vakuru. Amainini vako kava handina kana one chandambovaita inini. Apa kapa takataura chii zvakatonakanaka muno, muchiti chi e shamwari kahonaka, hausinzwa zvakanaka, so ngatironge kuti chi handikuise kuchipatara, then vazonge kana chi vatokudonha izvizvo. Hazvina kana 5 minutes zvaitika izvi. Saka ndo zvaunga uchitadza kutaura nguva yese here, mudhara? Inga unozviziva wani kuti munhu wese anozviziva kuti zvakashaya muchemberi wangu ka, mainini vhayava ndo vakatofambira nyaya dzekukura kwangu ka. Vari aya nerastaman, uri kuona mhomuzi vakarara apava, uri kuona inini kudhara ikoko, waiziya? Ya, ndozviziva trip, but apa kapa onaka, inini ka nditori baba vako. Kana chitokuona ka, ndokuona semaonero andokuita chi anakurunga yawo pakura pako chaipo chaipo ka. Ingwa unoziva kuti ingwani ndangopa mainini vako mari kuti vaizokupa ingwani. Inzwa unzwe kamudhara, zvese zvauri kutaura izvozvo ndezvemasokisi akaboka, wanzwa? Une bundo here titi remhomuzi vangu plan ava takaenda? Ha, fucking rubbish man. Apa kapa tingaseke hedu kana kuita seka, asi mari kainini handina. Even nekuti mainini vako vaenda kuchipatara kapa, handitorina. Happen to me chese chaunoda kuita, asi mari handina. Alright, mune airtime here ipapa patitofonera sekuru baba vabridge mayaka? Ndiwo kamunhu wana ari mudhuze munomu. Iwe mudhara, hautorina kana nhamba dzanatsano vako. Haa, kuda zvidana babaka, but izvi hazviko izvi. Ha, get away. Haa mudhara, ita lula lula kamasini ako aya. Ende remember kakuti ana baba havana ngozi. Ndogona kutongokukanganwa izvozvizvi ndikakupeta peta. Right, ndipe kafoni ndibate kamutungamiriri apa. Hey, hello. Hey, Chikombera. Chikombera, teerera kamwana wehanzadzi yangu. Iwewe uri muzukuru wangu ende hapana kana chinofa chakachinja ipapo, ende ndinotokuda kane mwoyo wangu wese. Asi karemember kuti kwandiri hakuna kana sendi raunowana, wanzwa? Kusvika waregera tsika yako yembanje iyoyoyo. Usandifonera uchida help, handiti? Kulemani, dzungu ndorineiko? Seko muchida kudhipisa nepasingadi kudhipisa imimi? Imbotererai kuno Kulemani. Handina kupusa kani, Chikombera muzukuru wangu. Imbomira kuda kundisofta softa nesweet tongue yako kai. Panapa ndati handina kana sendi randinokupa, wanzwa? End of story. Ah, muri kuona kuti chiko Kulemani? Dai pasina kuti muri mhomuzika, ndingadai ndatokuudzai zvemasokisi akaboka. Seiko imapostori muchingori nekadzungu-dzungu so kamuinako? Ye, muri kuda kutozviona kunge ndimi Jesu laitika? Ndiri kutokufonyerai kuno kukuleka nekuti hanzvadzi yenyu amai Kurungaika vagemuka kunoku. Ha, iwe, kugemuka kuita sei kwacho? Mhomuzi vatongopinda mudheni kakule, ndobva vatogemuka. Dhabhureka kuti paitika masini aya ndatenge ndiripo. Chikombera muzukuru, ingoita gaga, handiti? Handina zuva rese panapa ini. Ehezve, honai kakule mani, ko mhomuzi yangoti zvambuka pedu paya yakatonobuda furo mumhuno nemukanwa. Apa handisi kana kutomboketa kuti ichiri penyu here kana kuti yatogohwa, maibata. A, naiwe, saka sisivhai vakolapsa? Saka ndozvanga uchitadza kundiudza here pese apa? Ye, naiwe mwana wasitembeni, shit man. Ndaikuudzai seko nhai sekuru, imanga muchidhipisa sereki? Saka kandosichazi iri pagraundi iyoyiyi, imimi chitongogarai kamatumira bundu kudai nekudai, maiziya. E, teerera kaChikombera muzukuru, chifonera any ambulance iuye, handiti? Apa im out of town, kandiri paDomboshava apa, pana amai vandanga ndichivakira munamato, saka ndakutombosiya ndotopinda mumota ndouya ikokoko. E, saka apa ndiani mumwe wanga wafonera? Hapanazve kanhai sekuru, munhu wandatotanga kufonera ndimi, but ndakutoona kuti ndaita big mistake. Ndatokufonyera kane first hand information, imimi makutondigaira. Iwe, ita zvandakuudza izvozvo Chikombera, wanzwa? Haikona kuda kunditemesa musoro iwewe mwana wasitembeni. E, kahwani kakule mani, saka bundu reamburenzi kachitongogarai maisa panhamba iyoyi, nditofambira nyaya dzacho. Remember yaka kuti ndiri economic asset, saka kutaura kwamunenge muchiita nenika kune mabenefit hobho mukati mekurarama kwenyuka, right? Ha, whatever Chikombera muzukuru, tosangana kumba kwamaikurungai ikoko. Dzimwe hashasikana dzichakupinza imomo munyatwa. Itai uri mutendi mukuru kwazvoka, usabviswe pana Mwari nevasina basa rekuita panyika. E, haro. E, haro iwe, taurisa, ndiri kukuzwa baini. E, sibhinechi muzukuru, uri kuti kutodii iweyo? Ndiri kukuzwa baini, ndiri kungozwa mota dzikudarika. Ha, nyongono yakoyo, kana kuda vazvokutaura ndakuzokukata manje. O o, ndakukuzwa manje. Okay. E, makasimba here sekuru baba oshomole? Kuri seiko ikoko? Aiwa, hai, inotiriyo mwana wahanzvadzi yangu, kundotsumbudzira tiriyo kweduno womutowa, kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunogumiwa rimbo, kumwe kunobungiwa huni hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema sichadosa chibodzi. Ndauwe. Alright sekuru. E, ndakufonera kandiri kunoku, asi zvinhu hazvina kunyatsomira mushe ka sekuru. Muzukuru wenyu uyu amai Kurungai ka vadonha kumba kwavo uku, saka hanzi zviri serious, hazvisi kutomboita. Ai ai, kugwa kutodini konayo sibhineji? Wagwirepi? Handiti mwedzi wapfuura wainzi wakadzokera nochibaba chowanawo chiyechi chomakamwe anenge ogawe ichi? E, ndokwakadzokera ikokoko sekuru, saka apa hanzi vangokolapsa ka, saka ndangoti ndikuzivisei sezvo imimi kandimi amai vacho. Woya, ndiri kukuzwa mwana mukwasha wangu Chiukonde. Reka ndidai soo, ndino madomasi yangu yandoda kufirita notamaroni yakupedziwa nored spider, saka ndakangopedza kuyafirita nyasuno, mangwana ndakutonokwira mazarura, ndakaporika kuuya ikweyo, shotiro ikweyo. Aizvi, ko sekuru makutaura slang futi, hanziko? Ya, ndizvozvo, ndokuona mangwani mwana waChiukonde. Zvakanaka isekuru. Haidi gogogo, kumwe kuzvara warume ka baura mapako, unozvara wanazodwa wabandu nawana somizi, zviriyoba izvi. Ipapa takunozara kumba kochomakamwe ogawe chiye kune kuinotsambwa inenge yakaita kuti svede svede. Haiwawo, e oshomori, ndigiro tamaroni yangu dakuenda kugadhi. Kaira kuteya shomba nemakabheji, vamwe vakati shiri yazobvuta rekeni. Strategy, strategy, ndauya nechistrategy. Eka ndaisivataurira kuti shiri inozongofa inaro chete chete, inozongofa.